Toda kuchingamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare simba kuti muri kukomborerwa kubva mangwanani kusvika panguva dzino, nguva dzedare, panotaurwa nyaya dzakadzika dzimwe dzaunoshaya kuti wakomana zviri kuitika here mukati menyika yatiri kurarama izvi. Tisati tapinda munyaya iripo muzuva ranhasi, regai ndikumbire mufundisi Ngwaro mutivhure nemunamato. Namatei. Baba muri kudenga, tinokutendai nezuva irori, tinokutendai nemi, tinokutendai naJesu nemwe mutsvene, nengirozi, nesangano, nevatendi vose, nevose vari kuteerera programu iyoyi. Umwari hwenyu ngahutungamire mukunaka nekunakidzwa nemisha yedu. Musara Jesu tonamata. Amen and amen. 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 Tinotenda toshingoti zikomo. Right. Murbanju. Ya, zvakaoma ndo zvazvinoita. Izvozvo izvo. Katenge pana mufundisi mumbokwanisa wateereri. Wadiwa wateereri. Kana makabonzwa vanhu vanonzi shumba chaidzo, shumba dzinodzvowa ndo dzekwanyamuziwa. Alright. Isu tinotunga tibva nepaTokyo pamutoko apo. Tiri wazukuru wanohoreka, especially nini wacho. Ndinoitwa mufundisi Michael Rugube Ngwaru, retired but never tired. Amen. Yes. Amen. Hanzi tinotunga. Shumba dzinotunga.
akuda kuita gono. We are welcome. We are good. Chiri kutunga kumera. Wari mawazvetona. Kutunga kumera. Imunongozvazve kurwa chete. Nyati ndedzekurwa. Isiri nyati dzinotunga. Makadini watereri. Nditsikana ndiri muyera nyati parusape ipo paya muzukuru wangu andakagara naye. Tinotunga hatitambisi ba. But tinotonga futi. Iko kwarusape kwedu uya Mwari akukomborerei patinodzidza tese. Yeah, thank you. Ndokuchingamidzai vateereri. Ndinoitwa Mupunga Ernest, ndo zita rangu. Ndinopindira paMandara Church. Ndinofara pachirongwa chino kuti tichakomborerwa uye tichadzidza zvizhinji. Thank you. Amen. Makadiwa vatariri nevateereri. Ndinoitwa Pastor Mudzengi. Mufaro wangu kusangana nemipadare rino. Chishuwo changu chekuti tose tichakomborerwa. Ndiri muyera Shumba. Tinobva kuShurugwi. Tisu vana Murambwe. Vana Shumba. Chaivo. Vana Matogwa. Maravenesi. Zvekudenana panapa. Imana Murambwe. Shumba chaidzo ndisu. Izvo kuti muri Shumba wenyika. Zvako. Indoitwa Gospel Mudoni. Ndobva kwaRusape ndiri Samaita. Kose kwatinonge ndotongonzi maita. Tinongotenda. Ndimunoita. Tisi tinoita hakuna wamwe. Tinotenda. Now musoro wenyaya uripo muzora nhasi. Unotoresa nehana. Uri kutiwo Ndakamitisa. Nemistake. Ndo nyaya iri. Ndakamitisa nemistake. Saka maybe tikatoda kunyatsotsvaga unogona kutoona kuti munhu pamwe ndimofu kana I don't know. But tichada kuti tidzidze tione kuti kumitisa wako. Ndakamitisa nemistake. Ndo nyaya iri padare. Zvivira vanhu. Sekutaura kunoita vamwe. Ngatinzwe kuti nyaya yedu iri papi. Nyati. Iyi ndofunga ichanetsa vedare. Uyu murume uyu ane tunyaya twake. Ari kuti hama dzangu ndakamitisa nemistake. Shamwari yamadam. Apa ari kutonetsa kuti chingondiroora. Madam havasi kuziva. Madam havasi kuziva. Kumutora ida hazvi kutomboita. Ndipewo advice ndingaita sei because kana mwana wacho atori mangwana. Kuchindera vanoti indodha yazibonela. Ngatimbodzoka hedu vhesi tozodzoka pa. Uyu anotoda kuverengirwa mavhesi. Right, tichaverenga hedu kuna Exodus 20. Toda kuverenga pavhesi ya14. Inongotiyo, thou shalt not commit adultery. Usaita upombwe. Yeah. No, the shortcut. Yeah. Usaita upombwe. Saka yapera program. Program inobva yatopera. Because yangoenda ndobva yangoridzikisa rakadaro. Kanimbotangira kuna dhoko. Murume uyu theology nevhesi ane mukadzi amitisa muningina shamwari yamadam. Already metse yato. Nemistake. Bible roti kudini nyaya dzakadaridzi. Bible riri kuti upombwe. Ende vhesi yaverengwa iyi yati usaita upombwe. You shall not commit what? Adultery. But Bible harisi kuti usaita chausingagoni kuita. Vhesi haina kuti don't leap over the Indian Ocean. Mwari havasi kuti kumbira kuita kusaita zvatisingagoni kuita. Zviri kunzi naMwari panapa you can but don't. Saka Mwari vakatipa capacity necapability yekuita, but vobva vati usaita zvinhu izvi even though ndakakupa maapparatus ekuti udini uzviite. Saka heroism pamutemo uyu haisi
yekuti wazviita iri pakusazviita even though iwe uchigona kudini kuzviita. Nokuti mukacherechedza mukatarira mosquito ine kamusoro kadiki inogona kuzviita, hazvidi degree, hazvidi kuenda kuchikoro kuti udzidzire kugona kuzviita. Saka anotofanira kunzi hero ndeuyo asingazviiti iye achigona. Hey, pane kuita nekusazviita kuri kuitika mukati menyaya yemufundisi. Yes. Andizivi vadiwa vateereri kuti muri kupaona papi. Tinombobata pari kunzi mistake. Yeah, ndo pari kunzi mistake. Isusu panapa tawerengerwa tsamba riri kuti usaite upombwe. Kune memba iyi handiyo mistake. Haasi kuti ndakaita mistake kuita upombwe. No, it was not a mistake. Kwa ari kuti pakazoita nhumbu. Murikuona samaita. Saka nhumbu ndo mistake. Zvekuti dai kukunzi pasina nhumbu yakabatira. Dai zvichiri kungofaya medhem asingazivi. Shumba. Ndo shumba chaiyo kai. Hey. Yeah. Saka ndo zveupombwe idiscussion wedu yatiri kuronga pana. Are you getting the point? But we are kuti koyo wakazobatirwa mimba. See, indo usina kuita maprecaution. Samaita murume uyu ari kuda kubatsirwa pakuti oita sei nemistake. Aiwa. Oita sei kuti aramba achienderera mberi neshamwari dzameka asingaiti mistake. Yekuzomitisa. Asi zvimwe zvese achidini achiita but asingazomitisa. Ndofunga maita yenyu unyamuziwa apa maduhumura. Kwedu wanonzi kuduhumura zvakanaka. Ndofunga murume uyu indani pandanzwa nyaya yechiverengwa ndabva ndatoti hakuna haungatika ndakamitisa iro wedhi rekuti kumitisa pachezvaro rototaura kuti pane mistake. Iro wedhi racho rototaura kuti pane chisiri right. Hakuna murume mukomana nemusikana voenda pamberi pamufundisi vondochata vapedza kuvoenda kana kungava kuhanimunhu kana kumba kwavo wozonzwa murume woti ndakamitisa veduwe. Akumitisa here mufundisi? Akuzi kumitisa. A different word. Vocabulary yakutoshandiswa. Kutotaura unotonzwa achitonyatsa kuti mai vakazvitakura vamwe vafana vemazuva ano kuti ndakagowesa. Yakatosiyana inotoratidza celebration. Ukaona munhu atongoti ndamitisa hapasina uchirega kuedzura kuti mistake kana kuti deliberate watomitisa. Saka nyaya iripo ndeyekuti akatotamba bhora raanga asingafanirwi kutamba, which is the emphasis iri kupwa namufundisi kuti akaita zvinogona kuitwa nemunhu wese asi iye akazviita paanga asingafanirwi kuzviita. Saka handizi kuti anoda kurubatsiro rweri. Right. Ndokuitori point yangu iyoyo. Uruda kuti tikubatsire pakuita sei kuti ndimatora cheya yaumba manje mataurira maguta. Chimwe chatingangotaura pa futi ndechekuti pamuviri pakabuda pa pasi mistake. Kune vamwe vana anogona kuzozvarwa pamotopuwa zita rinoenderana nekuti pamwe wakauya nemistake. Mwana haana mhosva uyu. Vane mhosva vabereki vaviri vemwana uyu. Saka mwana haana mhosva. Hakuna an illegitimate child. They are only illegitimate parents. Saka mwana uyu ari right, haasi mistake. Mistake yakaitwa nevabereki. And the mistake, it's actually sin according to that. Does God understand mistakes? Does God understand mistakes? Mistake kuti tatakagara. I think the way tikada kutora nyaya iyi ngatitore yobva yaita abroad for now tichamudzokera hedu because that statement harisi kutaurwa chete nababa
riri kutaurwa futi nevakomana nevasikana mayouth kuti ndakazongoyerekana ndamitisa even shamwari yamedhem inogona kutaura kuti but kambe takafola pane zvataurwa namufundi and ndichisanganisa nezvamuri kutaura yes ndezvekudai izvi I like the idea muzukuru yavataura kuti nhombo inogona kuitwa zviri kunzi newawa imistake asi product itori mudumbu imomo is not a mistake. Yes. Mukaona imimi torai genealogy yaJesu family tree yake yakazara tsekwendi dzema-extend iwaya, but at the end of the day a Messiah comes out kwekupedzisira. Izvo zvokuti kunozobuda Messiah does not justify ma-mistakes ese akatwana naJudha, izobarwa ora nemurora, kozobarwa naPerezi nanani, all those things chitema pamberi paMwari usapomba. But how God then deals nemwana azvarwa newanhu waita chitema, mwana who is not a sin before God. It's a different issue for a different discussion. Yekuti Mwari anoona sei vana wagadzirwa warepiwa kwabva kwaita nhumbu mwana azvagwa, mwana uyo otakura label iyi for life here, Mwari anomuona sei? I think it's a discussion for another day. But ngatingorambe tiri pa but avamema tovabetsera nokuti mwana achazvagwa uyu azvagwa kana ivo vane mentality yekuti imistake, vanotomukudza as a mistake and anozotoita mistake. Exactly. I agree with you there. So toda kuti tibva taita careful mukutaura tibate zvigevenga paite clear no mambo tisawape license yekuita mistake. Because kune vamwe vanogona kuti kutomitisa kwangu urongwa hwaMwari kuchazvarwa Messiah. Because kuchazvarwa ani Messiah. Yes. Mama ndibvunza mubvunzo wakati simbei. But I also think that we are going a bit too far kumberi before taona certain things there. Ndine problem neshamwari dzamadam too. Madam mai vemumba mai vemurume vane shamwari dzavo too. Murume wavo neshamwari yavo. And for some reason idzi shamwari idzi dzine katambiro maybe for lack of better term it has what I do here in Nombo and so on. I think what ndo pataurwa na pastor kuti Nombo ya iri kulabelwa is the mistake. The mistake is not the pregnancy. The mistake is the way these guys are behaving, conducting themselves. Thank you Nyat. Shamwari mbiri dzamadam. Yes. Ndoda kuti maybe pamwe we need to discuss around that because we are seeing increasing behavior yeshamwari or even siblings kamwe kafambiro kari kuita kuti vhesi iri richiva very pertinent even on a broader space of things kuti mafambiro rudzi anoitwa neshamwari mbiri idzi to the extent yekuti vanosvika pakuti vanondoromenzana vanondobatana kana kukisana yakatanga iri hug iri vachiita ma-meetings behind their own friend and it's their common friend. Saka mambotaura imimi samaita muchitimi maybe tomboitanga iri broad tibatsire vakomana nevasikana. I think lane yapindwa nayo naNyati inogona kutibatsira zvakare kuitaura at that level in the sense yekuti iyo upombwe Jesu ari kubvunzwa pamusoro penyaya yekuupombwe achidefine iye Jesu mbune anoti iwe ukatarisa mudzimai ukamuchiva hazvinidi bonde kuti uzoita mistake. Aiwa kwese uko watopfuurira kudhara. Your mistake is pakuchiva. Mistake yako itori pakuchiva. Ziso rako matarisiro aro ruoko rwako paruri kuextenda kutonobata apa ndakutaura mayouth manje ndo zvinozotungamirira kuzoti nhumbu yakangozouya semistake. Ndakaona imwe program yanga iri on TV vachibvumirana mukomana nemusikana kuti hatina kumboita bonde rekubva tagumbatirana but taibvisa mbatya dzese
tova so physically intimate zvekuti kwatiri tati chingonya kuti haano hatina kuzosvika ikoko hatina kuzosvika ikoko until uyu mudzimai musikana aita nhumbu achitoti ndaandiri muform something form 3 form 4 and vese ndokubva vatowirirana kuti shuwa hatina kumborara tese murume achiti ndo inonzi miracle baby because kana vakomana ava vakamhanya zvakadaro kubva pataifunga kuti tasvika hatina kuzosvika vatozoita kamunhu saka inini haiwa ipopo ndapatya ende ndokubva zvaenda kunoteswa kuma-DNA and it turned out kuti zveshwa mwana anga ari wake musikana akabvumwa kuti zveshwa handina umwe munhu andakamboona kunze kwako. So zvandiri kungoreva ndezvekuti in simple terms kutamba kwakadaro ndo upombwe hwacho huri kutaurwa. In other words ndiri kuwedzera padefinition yeupombwe kuti haisi yekurara mese the way we may actually visualize it. Tiri kutotaura even the way we interact with each other muri of opposite sex hutori upombwe ihwohwo. I don't know. It's kamwe ka angle. Yeah. I think kune a sociological development, human development, nekukura kuri kuita human society. Kuti izo affection, happiness, friendship are now sexualized. In other words, zvakuitika nhasi ndezvekuti humanity has come to a point where sexual boundaries are dropped. My way of showing happiness, sex is the way. If you are my friend, kunyangori friend yemudzimai wangu, kana kuti friend yemurume wangu. So society today, when you look at media, and even mukenda kuzvikoro chaiko from primary, people show affection sexually. Saka uyu murume uyu tichenda ne-postmodernism nepatasvika nhasi problem yake chaichai ndekuti eyo affection yawo ne-intimacy yacho yakazosvika pakuti paita kamwana. But zvekuti Rosemary shamwari yemukadzi wangu ende ndinomubata-bata kune vanhu nhasi is not a problem, handiyo problem yacho. Kwatiri isusu as the Adventist Church, our belief yedu ne standard yedu iri guided ne Bible. Ichiri kuti kunyange kwaita a social upheaval where sexual boundaries dziri kudonetswa. Mwari achiri kutendera kuti vatendi vake hatirambei tiri ku old school where mukadzi wemumwe haazi wako. Musikana wasina kuroora haabatwi. That's Adventism and it's biblical. That's Christianity. And that's Christianity. This stance will hold until the end of the world. Nothing, whether postmodernism or what, nothing is going to change that. So murume uyu problem yake chaichai handi kuti kwakaitwa mwana. Problem ndeyekuti ari kuita uphold a way of life yanhasi isina ma-sexual boundaries. Yes. Yeah. So he cannot say God blessed our sexual union with a baby. No, he can't. ari kutoramba kuti handiri pekupesara kuti kana mwana wacho mahwana. Saka which means kuti muchinda ngari mahwana ekuti problem yake ka sex yaitwa neshamwari yamadhamu ende pasina exhibit or evidence. I know to go one. Mahwani ari kunzwa nemwana uyu ndezvazobuda akuti rine manyanga hariputirwi takudhila nemanyanga manje. So haasi kuzotoita senemwana uyu kuti because mwana uyu ada kuadreswa kamedhe machatozwa kuti kune mwana and the worst omwigere oidii and the medhe uyu shamwari yamedhemu yakuti iyo ndiroore and I don't think that ndiroore iyeye uyu
ari kutaurirwa kuitira kuti urambe mushamwari yangu pamwe not necessarily iwe uchiita private arrangement yekunobviswawo pfuma kwedu ndamudzimai wako as far as me and my relatives are concerned outside your wife and naanatezvara vako kusaidi uko tochingoona yetinotamba in this lane zvisingasangani dziri parallel toona kwazvinozoita kumberi. In fact what she's saying is kuti ndine nhumbu. Yes. Kumba kwedu uko kwako I need to explain kuti zviri kufamba sei. Exactly. Saka the only way I can fix my problem is kuti ndirore. Yeah. Asi kuti she's not really concerned about the other issues. Ari kuti I have a problem. And the problem ndeyekuti ndaita pamiri and I'm okay with the person andipa pamiri. Chiuya uita se undirore. Zvokuti ichaita public here, aite public. Saka uyu pakuita problem yokuti obviously akarora madam wachada se vachaziva kana akasarora 9 months down the line madam wachada futi vachaziva. But kamwe ka exposure katinako amawadiwa nemiwadare panapa. Yes. Ndeke kuti dzimwe shamwari handi issue yekuti ndangoita pamiri chindirora. This game behind the scenes may actually be a way yekudhingura marriage yemunhu. Yes, of course. To take over. Kana chiti ndiroreka aritoziva kuti apa saka medhemu wako ngowafambi uzowandiita izvi kaizvi saka medhemu wako ngowafambi ndindatoo medhemu wako saka membe yatoopa taiti saka tiri kuona sekuti nyaya yacho kana muri kuona kumonana kwairi kuita kuti it's very complex whether ari kuti ndiroreite private ukosara uchitamba nokuti nhasi uno you know what pastor what you have said is very profound. You know the world of today kudhara zvazvisingaite nyore kuti nditi inini kune ndiri munhu kana kuti munhu wechikadzi akutaurire kuti ano uyu murume wangu asi akaroora shamwari yangu vari kutofambidzana and now you have cases where murume anogona kuita an affair outside the marriage ototaura kuti handisi kuda kuti udisturbe marriage yangu ndo maconditions of our relationship. Matems edu ndaya marriage yangu must remain intact and handifanirwi kurara kumba kwako and handifanirwi kubehave in such a manner that you exist zvekuti munogona kutofamba rwendo muri 3 muchiti zviri right izvo zvisiri right. In other words ndini pano handidi kuzvipa seexample because I'm not in that category. Sekuru vakati aiwa itiri usatipa seexample because handiti izvo. You find kuti a man is there ane mudzimai wake apo ane shamwari yake apo vari kutoenda vakadaro asi murume uyu anorara neshamwari yamadhamu. Ukwa madhamu vachitoziva kuti atototaura kuti aiwa ini ndakakutaura kuti kumba kwangu hauite sei haurari I don't want to disturb your marriage. So it becomes such a norm and zvese zvotova rozi kutoenda mese kulunch mototandara muchitoseka muchitoita sei muchitoita tosi birthday riri kucelebratewa rangu madhamu neshamwari yavo vari kucelebrata birthday rangu asi vese vari vana madhamu. Regedza mumwe ataure zvikanzi kana zvadai soka vakadzi vakadai havaendi kudenga mumwe akasara hanzi vakadzi havasi kuenda kudenga apa paipapa ndo nyaya yakafanana nemuchindava. Now tauda tibesere muchindava. Remember munhu akanyora dare maybe he is not a Christian. Ndosaka maybe arutaura nyaya yekungomitisa. So now he wants education. Taakuda kupita step by step. Paatanga kukanganisa ndepapi? Ndoda kuti I'm not a theologian, but ndoda kuti ndidene ma theologians ari panapa. Mawingers. Kuna Leviticus, it should be Leviticus 18. Inotaura pamusoro pema-sexual relations. I think Pastor wataura from a sociological perspective. Mwari is concerned about these triangular relations, and he is very deliberate in his pronunciations, declarations actually.
where God says, do not vex your wife. That's how he puts it. By marrying your wife's sister during the tenure of your life. Unzwa chirungu chamwari. Zvakaita Jacob zvezve kuti Jacob ana Leah na Rachel as they subsisted. Mwari ari kuti anzi instruct the Israelites that they should not marry their wife's sister so to vex. So kuna Mwari anozotopa a solution kopesera that is an abomination and such people need to be cut off. At the back of that chapter. So I'm just thinking kuti Ndimwaruyu in the old days, our boundaries, they are still very up and they are very defined and very clear. And unfortunately, pamazwayo wa Israel gara pamaAmerika vari kuko vaFilisti vari uko. Saka ka easiness around vanhu vaiona vanhu vari padhuze. Saka making, if I could call it a mistake, was in a way even easier then. But Mwari ari kuti even in that environment, do not do such a thing to vex. So ndinoda kuti ndidzoke panyaya iyi. Yeah. Kuti using that illustration and that narrative, that sort of thinking, how do you really feel? How do you really think that lady feels in a triangular relationship? Obviously, it has subsisted for some time. Yeah. The husband and a trusted friend. The trusted friend can even come and put up kumbao. For all we know, we don't even know what is no famba say. Pangaruda to pure lift babano dotora. It's a trusted friend. Pangodanga to the best lady. How are you from a human perspective? Which is up from Guayamari. How do we really see Mayawa Kuruti wazo Jita find out what Panica Okama Karakuta, let alone go to Patos et Numbo. Let alone go to Arut in the roar. Do Parkuns Namari do not vex your wife. Kushungurudza your wife by making such decisions. It is so avoidable. But you decide to do it in that way. And in this case, Abudepane very easily. We are going to go to Pama Solutions. It's not a very easy thing to. Both of them are very tied. There's a bond. Yeah. Bond na madam bond now you pane bond they are all worried together. That becomes very difficult to. Yeah, Nyati Muruku Muhama Mchinda, and I agree with you. Let's hammer as much as we can that this is what he did. Number one was wrong. Upombre, Sectora Quatrugit, Ndizoka, and the second thing now. Emotionally. Yes, upombre wa atoita. The second thing is arikuto jigiramudanga. It's close. They are vexa your sister, your wife's sister, and everyone. They are close to you. No more mistakes, mama. I kuona so far. Because he is listening. But in the amending aku correct you, okay. Yes. Murukuita kunge zvinonzi mistake kudyira mudanga kuti pari gara paine ukama shamwari yamedhemu ndo imi muri kuti akarara naye ndo mistake zvochiita kunge zviri kusuggesta kuti dyira kure dai akandorowera kure zvaingange zvaigamushirika. You get the point. Okay. Inini ndoda kungounderline papoint yekuti I think the mother of all mistakes is being married and then ondosewa kunze. Whoever you do it with, it doesn't matter. It does not matter. But the point yandaona mfundisi, I want to align with you, but also pick a silent feature. Yeah, raise one you are ruma. Yes. Vari kuti ivo mudzimai wako imimi mfundisi mukandikanganisira because we are so close. I get hurt. Yeah. Ndikandosangana nechimwe chiguruvani uko obva andichita ndinorwadziwa. But the pain between you yataitirana inini it's deeper. Kuti of all people
hazi amuti maigara futi padare ngati aiwa zvamngwaro hazvisi zvepadare takatamba hujaya tese For emphasis. I know you've got a thick skin. Hazvisi zvekutanga nhasi. We have known each other for, that kind of a thing. It's deeper. Saka ndiri kuona kuti element yavari kutaura ndeyekuti yes zvakaipa hatisi kumbozviita underrate kana kumbozvirerutsa. But chetiri kutaura ndechekuti auraya dai mudzimai wake paanozvidiscover anotouya nepoint iyoyo. Kuti dai wakaita hongu I don't accept kuti murume wangu undihurire. I don't condone that at all. No woman will ever do. But muroika rowera kure kuti vemumusha vakureverere kuti akwamai nhingi munotodya makapombonoka chero kamwana kangu ndogona kuswedza kwamai nhingi because aiwa muri kuvanyepera umbowana some kind of pretended defense. Murikuona pa muri kutaura here vagona ndokubatai. Yes. Muromo. And ndodzoka kuna Nyati ndichida kusapota zvataurwa futi naNyati kunyange zvandazotaurawo zviri correct. Ishupa inoge ichida ichidodza. No, pamazondivhura brain pandiri kuappreciata ndeyekuti musikana Z ari kuko Lizzie haana kumbobvera akainvesta trust or relationship naye. Are you getting the point? But uyu B uyu listen ndi A uyu B ari padhuze uyu I invested the trust zvokuti kunyanga akadriva nemurume wangu kuti wari kuenda Victoria Falls Hapana problem. I am protected because ndakainveste chinyi Trust. And only to discover bestika uyu you ari betray kutoa ndi bestika uyu over betray trust here. Can you imagine the pain? That pain is, I think in psychology, is what they would like to call traumatic. It's traumatic. Makambone here munozaka zhinji panapa pa program panapa kana discuss nyaya dzeupombwe idzi tiri kuedza kunyatsotaura kuti varume ndo vapombi vakadzi ndo vari kupomberwa ndo vari marriage dziri kukanganiswa nevarume. Guys, hamusati masvika papoint where murume discovers the wife was cheating futi inorira ndotokutaurirai futi inorira pamusoro paboss munhu anopinda muofisi akatsemura futi musoro munhu ukabanzuka. Hakuna vanhu vari wiki varume vari wiki wakaitirwa upombwe nemudzimai pachena havanozvisungirira kadzasoiye macases suicide. Chizviisa now in reverse order kuti iwewo chinoita kuti uzosvika pakushuda vanhu kuti wakabetrayiwa ko mudzimai anozvitakura sei. To imagine my friend did this on me. Saka uri kudhila neissue yekuti pakapombwa mistake number 1 then betrayal of trust by people that I trust in. I think Kwandiri was mistake number 2. Thank you, Shumba. Betrayal of trust. Then Mfundisi, to end up, is this not a point as well? It's high time he tells the wife. What's your take? Solution. This is reality. Onyara rongo sena nazo. Izvezvi achibva paprogram ine otoenda noudza madam. Well, anofanira kuudza madam, but zvinodepend kuti anovaudza nenzira ipi. Anogona kuinda pamwe kuna kansela kana kuhama dzavo dzinogona kutisvitsa shoko iri. Handikazivi iye ndianoyadza kuziva situation yapi. Amunongoimagina muri ndachifunga ndafati mfundisi ndaifunga mutavha matika anogona kuya kuzonditora toenda. You know, yeah. So you are saying that he has to admit kuti ndakakanganisa. Okay. First of all. Then ochitora matano ekuti anofanira kuziva kuti akakanganisira madam vake saka anofanira kukumbira ruregerero kwavari
ende kuti orukumbira sei kana asingagoni kuzviita ari oga panogona kutsvagwa umwe munhu anoenda naye kuti anodzikisa temperature kuti zviite zviri nani. But the best is to accept kuti ndakakanganisa uye zvakare ndakakanganisira mudzimai wangu ende potoda kuti patsvagwe kuti chii chatingaita kugadzirisa nyaya iyi. Because iye munyaya yake haana kunyora, waindabvunza, haana kunyora zvekuda kuti ndiudze madhamu. Ari kunyora zvekuti uya Ndakamitisa ane mwana enda ndisi kuda, aroze ngaasi kuda, but asi atoti madhamu havafanira kuzviziva. Ava madhamu avo havasi kuda kuiswa mupicture. So dare riri kuwirirana kuti mukadzi ngaaudzwe. As a way forward ka handioni paine way yeko, because zvatovapo yatova reality and akutoita bite the bullet. Umwe akazoti apinda musituation yakadai ndokubva angoenda zvikanzi madam imimi neni tiri one flesh tine mwana Ndakamitisa chikanzi Ndakamitisa yeah but you know this is the reality and these are issues that happen 24/7 in our community, in our churches, in our environment, in our workplaces. And they are not right. When you then look back, was it really worth it? Wakuona all these lives. Apa tiri kungotaura nana madhamu vari two. Mudzimai wako neshamwari yake. Imagine the child that is going to be born. In as much as they have said, no, the child is not a mistake. But achakura sei. All those are issues that are now at stake. The relationship yako iwewe na tezvara wako, relationship yemudzimai wako nevabereki vako nevabereki vake, it becomes so entangled. And the other thing chinouya apa panyaya iyi ndichekuti kana achiti pamuviri pakaitikapo imistake anogona kuentertaina pfungwa yekuti tinogona kuabort since it's a mistake. Saka haafaniri kutombofunga izvozvo. I think tatopa address patati mwana ari mudumbu hasi chi mistake. Ukangomuuraya chero upenyu hautangi munhu paanozvarwa. In fact unotanga paconception. Munhu akatotakura mwana ari kutofara nekutakura kwakaita mwana. By inference. Yeah. Okay. She's happy to carry the child. An abortion can only possibly happen if the bearer has issues, isn't it? Saka ndikuona kuti problem yato nayo ndeye kumba kwake kunenge kuri right in courts. The climate, it looks like it's okay. Autotya kuti musi wandondoichiti tegui chinyaya chikaichi. I think just a little follow up kunotaurwa naNyati zvinge zvichiumbika mubrain mavo ndekuti dambudziko chairo handi kuzotoitaura asi dambudziko chairo ndekuti member iyi iri kuda kuprotecta marriage yake, the original marriage, haasi kuda kuti iaffectike. Izvi zviri kutaurwa namedhemu vamwe wavo kuti ndirore. And what have you? It's a non-starter. Atoti iwe ni mwana wako. Uyadabetsere kuti kana munhu achinge amitisa munhu asingadi kurora, mungandibatsire sei? What are the provisions dziriko legally, spiritually, morally? Dziriko dzingandiprotectwo dzandingashandise. Ndodi dare ndibetserei. Ndine mwana anogona kundikanganisira marriage yangu. Ndine mukadzi uyu shamwari yamedhemu zvaari kudai zvinondikanganisira marriage yangu. Ndosaka ari kuedza kukipa zviri, how can I kill zvandakaita izvi zvisanzwiko uku zvingofushirika somewhere. You see watereri maybe gatidai so the truth of the matter is handi mhombwe dzose dziri kuda kupusha misha yadzo. But underline that. Ukaona baba wachienda kundorara kunze uko mai wachididi, handi kuti varuda kuputsa misha. Sometimes misha inozoputsika because now people don't know how to handle zvazoitika izvi. But kurara tese tinge tina zano ticharorana.
tiri kungonakidzana taitamba kwewe ndo usinozonwa mapiritsi uri munhu akaita sei saka panogona patori nemaissues ikoko kuti yo protection yepregnancy indo wakaibvisa chiona manje look at this mess, how do you want me to clean this? Saka this man now needs ndibetsere dare mistake we can spend this whole program tichitaura kuti akaita mistake and akaita mistake dzipi, but this gentleman is saying ndibetsere. Saka ndodii nyaya iyi mufundisi sekuona kwangu ndaona sekuti murambwe vanga vatanga kutoibata by providing a solution. Kana wapinda mumadhaka wotoziva kutoti chasara kuenda kumvura kundogeza ndokuti zvinhu zvivambe mushe zvekuramba urimo will not help you. Saka I think the sender stage person ndimadhamu vake, and I like zvataurwa na Shumba zvekupedzisira zvekuti he needs to kana achida mhuri yake sekuratidza kwazviri kuita, then that's the way to go. And I think whether you are a Christian or you are not a Christian, that is the way to go. Mwari vanovenga kurambana, that is the bottom line. Kwakutotanga kwakutoita confess through kuna madam wako kuti ndo zvaitika izvi, and tell this other person wawa this friend ya madam kutomutaura up front and not shy away and say right takaita mistake sekunyora kwaari kuita takaita mistake ya mistake manje ya mistake manje iwo wacho waita mistake. Saka as a result totoona kuti tohandla sei nyaya yemwana, but this is now going to be revealed to your friend. Beautiful. Uchitsvaka matanho enzira dzinokommunicata nadzo tichiteka note of point yamboraiswa naNyati kuti hapana chinhu chinorwadza sekukanganisirwa nemunhu wouri very close to. Mukati imimi she invested a lot into her friend kuti ndiye munhu wandinovimba naye. Saka kwakuchida kuedza kuita guide that, because zvikasadaro anogona kuita mufakose. Right? Haasi kuda kuroora munhu uyu shamwari yamadam uko kumadam pavanozvinzwa wobva vati kana zvakadaro zvangu zvaita sei zvapera. Saka anosara pamhene manje anochizoona kutoti mistake iyai inogona kuzomulida to even worse situations. Saka akutsvaka a very very from a Christian perspective prayerful way yekuti aratidze kuti I was wrong in what I did and I am sorry and this will never be repeated. Then they proceed from there. Thank you so much. In fact, I think the letter, though wrongly worded, it could sanangura an acknowledgement that this is not right. Is acknowledging what is right. One. Number two is acknowledging what is going to hurt the wife very much. That's the reason why I to isolate my. Number three, arikuona kuti matuso ezvakaitika are going to be with him. Ndosaka kuti mawana hana kutsanangura kuti mawani paku how he is going to manage. And I think what maybe pamwe from reading the tone of the letter, it looks like he still cares and loves his wife very much. Yeah, he does. And if he does, maybe my first point of call is that it's better for the wife to hear it from him. Kuti anotaura ega kuti ndo zvakaitika than for the wife to discover from elsewhere, from other quarters. Saka whether he then decides kuti ndandorora ndandodi, that's I think that's secondary. Mudzimai wake paachandotsvaka nyaya kana kuti akabvunza shamwari yacho kana shamwari yacho iri careless ikada kundoganza ikataura kuti murume wako ndo zvakandiita and so on, I think that's more hateful. Zviri nani and better for him, I think, is for him to bite the bullet and still assure the wife that yes, this has happened, but I'm very, very, very committed to finding a solution. Hopefully also the wife considering to remain in the home. Yeah, Mfundisi, your counsel, because ndambonzwa pautaura nyaya kuti then wotoronga kuti mwana wayo tomuchengeta sei without involving the actual wife. I don't think that's possible. Dangerous. I don't think that's more dangerous. I don't think that's possible. There's no way he can manage in the absence of the wife. I think that's that will create more problems. What's clear now, whatever needs to be happening now, it's him standing with the wife.
zvazvichaita kumberi whether vari kundodii the wife has to be in the know. Unfortunately kuripa kuroora maybe an advanced method, I think a solution iri kupiwa negirlfriend kuti ndiroore. Even culturally kune methods that don't necessarily amount to say kuti munhu akaroora per se. Anogona kune matems anogona kushandiswa kupwanya rozhowa, damage, whatever nditika. But kuroora is in kundobvisa rutsambo and so on. I think that's a different ndopandauda kuenda mufundisi. Saka kuti uyu arikuda zvokuroorwa, uyu agara nemukadzi wake kudhara waakatoroora maybe iye hazvichatobudika biblically shoko raMwari. Generally tisingangobetseri ava chete, tingangoti prevention is better than cure. Agreed. Yes, because now tava kudhila nemunhu ari mumadhaka. Even though akabetsereka akaita whatever, the wound can be healed, but the scar remains. Saka this thing, even though tichawana solution to it, kuti toita so, chatinofanira kuziva ndechekuti it will remain as a scar, even in his marriage. And he has to try to build back the trust yanga iripo pakati pake nemudzimai wake, because trust inoitwa erode nezvinhu zvakadai, and he has to work harder to please the wife. Saka kune vachicontemplate kuita the same thing, we need to learn a lesson. Vasati vabatwa. Nevasati vamitisa. Ngatisazviita izvinhu zvine maconsequences akadini akaoma. But this man has to accept kuti ndakakanganisa. Beautiful. Accept, he has to ask for forgiveness, first from God and also from the wife, because akamukanganisira. But pane imwe element yemubhaibheri yekuti zvatinoti kuroora isu zvasiyana nezvinorehwa nebhaibheri. The moment paunorara nemukadzi usati wanoti ndabvisa pfuma matochata, ndo muchato chaiwo according to the Bible, kungonorara nemudzimai. That's why mubhaibheri painzi murume akarara nemhandara, he was actually supposed to what? To pay a dowry. To marry that woman. Ndo kuchata kwachona ikoko. Saka but ava since uyu wanga atori nemukadzi wake kubva azoita izvi ari kucreate a very complex situation. Saka iyi mistake ngaisare kunze ochengeta zviri pamba. Mfundisi, in your last charge to this family and to this man, to mashoko in summary atingamutaurira kuti shamarira zvakamira zvakadai, give all the solutions. You have some few minutes. Morova chaimo nemo mfundisi motaura specifically in this man and those who are in the same angona ngasina kumitisa shamwari ya madam asakangomitisa somewhere. What are we saying is that in closing? Ini ndoda kuti wadiwa watereri nemi watariri chandingakurudzire kuna baba wanyora izvi ndichiteerera kune wadari wataura panapa ndechekuti panoda kuva remorseful. Make yourself vulnerable. Admit I made my mistakes. And by the way, handiwe munhu wekutanga kuti tiwerenge panhoroondo yepane rino pasi yevarume vakatamba nevamwe madzimai zvisiri izvo. Ana mambo Dhavhidhi wakambopfuura neko, ana Judha wakapfuura neko, ana Solomon wakapfuura neko. I'm not trying to baptize these mistakes kuti haiwa since dzakamboitwa nevamwe ngadzingoitwa, but I'm saying if you find yourself in this particular state, where there's no kuraisa zvinodini, just
calm down, be vulnerable. Yedza kutsvaka takumboenda pachiwanhu chedu kana tiri kwamutoko kwamurehwa uko zvakutoda kuti iwewe newakuru wekwenyu mogara wabudira pachena ndakakanganisa. Rudzi rwenyu rwuchaona kuti zvino achandokama ingwe iyi yakavhiringwa iyi ndiani. Vakuru vane mazano ekuti vanosvika sei pamudzimai wako wakazvityora nekuti wanoda kuchengeta rudzi rwavo. Mukadzi wako atoo mwana wavo, saka they will find a way kuti zvingaita sei. Imwe nzira yaungashandise hama yangu ndeyekuti chimboenda kuna pastor, enda kuchechi. Don't fear kuti ndinodisciplinwe ndodii. You are doing this for your family. Ndodaira kuti ikoko kuspiritually vanogona kukugaida kuti zvingafambe nemuto wakaita sei. Another option, unogona kuenda kuma-counselors, anogona kubetserawo. But in summary, do something, admit a mistake was done. Don't hide it. Because mukasaitaura murimi, uyu musikana uyu ane nhumbu uyu ichakura. Ane nhumbu uyu ichadini? Ichakura. Shamwari yake ichabvunza kuti iwe baba wemwana uyu ndiani? Mwana ozvarwa akafanana namafios. Zvichamuchaurika chete. Don't delay this. Zviro zvichiri kupisa. Zvinobetsereka. Thank you so much vateereri. Anzi mwana uyu anenge ari wamafios. Zita rinenge ratobuda ibaba. But tinoda kutenda nenguva yatava nayo. Tomemba kuti takomborerwa uye tadzidza zvizhinji. There is no mistake in mitisaring. They were like what the gentleman hanzi mazvironga muri kuzviita, and it's not right. And the Bible is spoken, vanhu vamwari vataure. Mwari wakuitire zvakanaka, mwari wakuchengetei. Nyati tivharire nemunamata. Ishe musoro kudenga, tiregerere sevanhu tomukanganisirai, tibetserei kugona kuregerera vakatikanganisira. Muri toisa mukati memaoko enyu nevazhinji vari pazvimiro zvakadai. Vabatsirei vakumuke pamajoko awakaturikwa pamusoro pavo. Vapewo tariro mamuri nekugamuchira kuti kana ndakakanganisa ndikareurura munondiregerera. Tipewo courage yekuti tigone kumira responsibly. Tiwe accountable for the mistakes that we have done. Ndizvo vanotiona nevanotinzwa, they will find sincerity and genuineness ukubva matiri. Hiding does not help, but help us, Lord, to be sincere and to be genuine and to be truthful and to return mukati memabhonzi amakatisa maari. Muna Jesu namata. Amen. Amen. Ayo. Samaita.
Ndakamitisa